kuendepiko? Ndandichitoda kusvika mumba penyu apo. Ha, kwakanaka iyi. Ah, zvona zvinomira zvakanaka sekuru. Kuindava muzukuru. Ah, sekuru, Mm. vana vatatu vandanavo izvezvi, imwe nemwana baba vake, ndabva apa ndaenda apa, ndabva apa ndaenda apa. Saka ndaa ndatouya kwamuri kuti hamunawo here n'anga kana muprofita wamunoziva mundibatsirewo. Izvezvi mai vangu vanzwa nekutenga mapamba, mwana ega ega wandaita mapamba, manapukeni vanozviwanepiwo vega Ah, vega. shuwa mai vakushungurudzika. Ndakutowanzwirawo tsitsini. Ha, problem yaunayo i1 muzukuru wangu. Yei sekuru. Kana uchitengesa nzungu, handiti? Eh. Haufaniri kuti pawasvika pese pese wongoti arura ku- awongosvika pauri oh ravira nzungu ndikutengesa nzungu ravira nzungu ndikutengesa nzungu ravira nzungu dzinopera dhishi rose nekuravidza vanhu. Nhai sekuru munhu anoda kunzwa kuti dzine vana here uno munhu anotoramba kuti aiwa katanga wandiravidza ndinzwa kuti nzungu idzi dzinonaka here dzakashisha here dzine vana here dzimwe dzakaora ka dzaane vhiki dzingodirwa mumvura. Ah, manje ukatengesa nzungu uchidaro wotoziva kuti hafu yedhishi ichapera mukuravira. Waenda kuCopacabana, sepaCopacabana paya vanhu vese vanenge vaida kungonyika ruoko vakangoona kuti aiwa nzungu idzi dzakatsvukira. Hakuna munhu unoravira nzungu dzaanoona kuti hadzina kunaka. Kana munhu achiona kuti nzungu idzi hadzina kunaka unodziravirirei? Siya kuravidza vanhu nzungu kana uchitengesa nzungu. Nhai sekuru dzinogona kunge dzakangoshata kunze asi mukati dzakanaka ka munhu anoda kunyatso kuzvionera ka. Varume vanoda kuravira nzungu unoziwa. Sekuru ndingatengesa zvinhu zvandisingaravidzi vanhu here? Mumwe nemumwe anenge aida kunzwa kuti nzungu dzakamira sei mukati madzo pamwe hadzina vana pamwe dzakatoora dzaane vhiki dzichingonyikwa mvura kuti dzionekwe kunga dzakanaka idzo dzisina kunaka. Ndo zviri kuita kuti uite vana mwana baba mwana baba ndapa munhu unenge uchida kutesa kunzwa kuti nzungu idzi dzinonaka here dzine vana here iwe wobva wamuravidza time yaunomuravidza onzwa kuti pamwe nzungu yacho inenge ine mvura dzakawanda mukati kana kuti nzungu yacho ah, yakati orerei kana kuti nzungu yakaita sei anoziwa chero iyozvi ukabva pano ukaenda kun'anga ndikakuravidza ndikakurondedzera kune n'anga uku kana kune muprofita Eh. uchingosvika muprofita uya unotanga kuudza kuti ah shamwari kuti nditotanga kutokushandira zvakanaka Yeah. tanga watondirapidza nzungu dzako idzi ndione kuti nzungu dzako idzi dzakakora here Ah. because muprofita unoda kuravira n'anga unoda kuravirawo kuti aone kuti ndikanyatsokuisa minamato yangu kana mishonga yangu apa zvinonyatsokubuda here. Ah sekuru dzingasapera here nzungu dzachona nekuravidza vanhu pano ndasvika ndaravidza apo ndaravidza hapana zve business racho harifambi. Waona manje kuti bhizinesi raro zvafambika. Harifambi. Ndo zvandiri kubva kukuudza zviya kuti chimbomira katsika kako kangoti pawasvika woravidza vanhu nzungu pawasvika woravidza vanhu nzungu dzinopera navanhu unoziwa Eh. ndo mushonga mukuru akuna ngaakude chero asina kuravira munhu atari kuda kukuda iwe ada kukuroora ngaatanga akurovora ozoita zvokuravira akurovora kwete kuda kutanga kuravira asati akurovora ndo Sekuru anoramba zvachi tiri kuda kutanga ndaravira zvenzungu dzacho. Ah, manje kana pane izvozvo ka vatoriko vanhu vakatomirira kusaravira vanokuudza kuti haini chamwari chero pasina kuravira ngatanga tatorana Chitondibatsira iwe apa. ndokutokubatsira kwandiri kuita Oh. iyo zvizvika aha kuti kunzi waravira hande ndoda kuona mai vako wogara namai pasi wovaudza kuti vakachongwe vati ngandisiye katsika kekuravira ravigwa ravigwa nzungu ngadzisaraviriwe. Hazvidi munamato here? sekuru? Hapana munamato kana manje ukaitigwa munamato Ndinozviona here ukaitigwa munamato iwe uchiravidza vanhu hazvishandi because munamato wacho ka unenge uchitoda kutoti iwe utange wagona kusaravidza. Unondipa ushingi ka kuti ndisaravidza. Aiwa, Ndozvinototenda iwe gona munamato kusaravidza ka. woga usati wa usati waravidza. Eh, ndozviripo. Eh, ndozviripo. Ah.